vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu zvakangoma zveveduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Zita rangu ndinotwa Tatenda, not a real name. Ndainge ndimbori muroi apo pandainge ndichiri kuZim for many years. Inini naamai vangu tainge tichitawo izvozvo zvemishonga uye zvekare tichibatsira vamwe vanhu vaitouya pamba pedu, because ivo amai vangu zvekare vainyepedzera vachizviita sekunge munhu anobatsira, but ivo vaiwanzokubatsira vanhu vaivai vanenge vauya pamba vachiti ivo vanenge vaine vanhu avo vavanenge vachida kugadzira. Saka mama vaibva vazotanga kundidzidzisa kuti unoisa sei zvituko pamusoro peupenyu hwemunhu uye zvekare nekugadzira mishonga yakashata nemimwe mishonga iya yekuti kana uinawo mushonga iwoyo unokwanisa kuushandisa pamunhu so that munhu anotanga kuita zvose izvo zvaunenge uchida kuti ange achikuitira. But mukoma, I have since left that life behind and I am now living here in Ireland. So mukoma, zvose izvo zvandainge ndichimboita ndakaona kuti zvainge zvisina maturo. I am now a changed woman and I feel as semunhu wekuti ainge ambori muroi achiita basa iroro rekuroya. It is my duty kuti ndinge ndichibatsirawo vamwe vanhu, because inini experience yandiinayo yakasiyana neumwe munhu asina kumbogara akahave a spiritual encounter. So I think that I need to share what I have learned, especially panhau idzi dzekuti vanhu ndinovakurudzira kuti vange vachimuka vachinamata na 9 p.m. So isusu zvatainge tichiita mukoma nashi, like for a very long time ago, ndaibheliva kuti amai vangu vainge vaine simba, even simba rainge rakadarika simba raMwari, but I was blind. Ndikabva ndazoona kuti chinhu chinonzi uroi idhimoni. Dhimoni iroro rakangofanana nemamwe madhimoni. Iro rinongokuita sekunge une simba richikuudza kuti une masimba, but at the end of the day hakuna chinhu chinokurira simba raMwari. So mukoma nacho ndine imwe confession iyo yandakateerera. This was about this other man uyo ainge achiti anogara achiona ngirozi dzinenge dzichikwidza nekudzika, saying kuti there is a stairway to heaven. Saka vamwe vanhu ivo vanoti zvinhu izvi ndezvekunyepa, but chokwadi ndechekuti zvinhu izvi ndezvechokwadi. I am here to tell you kuti zvinhu izvi ndezvechokwadi. Even panguva iyoyo patainge tichiita zvekuroi, amai vangu vakandidzidzisa kuti nguva yakakosha, because there are certain times of the day when the spiritual realm is more active, and the 9 p.m. is one of those times. Mukoma nashi, I saw it in my old life, even right now in my new life that I am living. 9 p.m. inguva yekuti denga rinovhurika. Saka na 9 p.m. ngirozi dzinenge dzichikwidza nekudzika, dzimwe dzinenge dzakatakura minamato dzichiendesa kudenga, then dzimwe ngirozi ndo dzinenge dzichidzika dziine mhinduro inenge yabva kuna Mwari. Saka inguva yekuti inoyera, inguva yakakosha, when the connection between heaven and earth. Kunyangwe panguva iyoyo pandainge ndichiri muroi, ndo nguva yekuti ndainzwa kutya ndichidedera, because ndaiziva kuti kana kuine vanhu vanenge vachinamata panguva iyoyo, vanhu ivavo ndinenge ndisingakwanise kuti ndinge ndichizovaroya. But now that I have turned my life around, ndichiri munhu wekuti ndinogara ndiri pamabvi ndichinamata, ende usiku hwoga dzinongoti dzichingonoti 9 p.m. ndinobva ndatopfugama pasi ndobva ndatanga kunamata, because ndinoziva kuti inguva yekuti you can get so close to God, and I know kuti panguva iyoyo ndo nguva yekuti kunyangwe minamato yako inokasika kunzwikwa nedenga. Saka kune avo vanenge vachida kumbozvizama, you do not have anything to lose. Kana dzati 9 p.m. paya, zamaiwo kuti munge muchitanga kunamata, nekuti nguva iyoyo yakakosha fani. No matter what your struggles are, no matter how deep in darkness you feel, pray at 9 p.m. and you can see kuti your life is going to change, because ndonguva iyo yekuti denga rinenge rakateerera uye zvekare ngirozi dzinenge dziri pedyo zvekuti kana uye zvekare ngirozi dzinenge dziri padhuze
kana ukangonamata chete, you're going to see kuti your prayers, they are going to make a difference. Please believe me, nekuti neniwo ndainge nditombori muroi, but now I walk in the light. Uye zvekare ndoda kubatsirawo vamwe vanhu so that they can see the truth, to understand the power of prayer, especially kuma 9 p.m. Do not take that time for granted. Use it to connect with God, to seek guidance and to find peace. The stairway to heaven, it is real and it is open to all who seek it with a sincere heart. I know kuti ndakamboita mistakes in my past, but now I have committed my life to be living in faith. And ndinoda kungokurudzirawo vamwe kuti ngatinamatei. All you have to do is pray, because the angels, they are waiting. And kana ukanamata, you are going to see kuti your life is never going to be the same. So inini nemurume wangu takasanganawo mushure mekunge ndambozama kuti ndinge ndichizvitsvakirawo ndega murume, ndichishandisawo mishonga iyo yandainge ndakadzidziswa naamai vangu kuti kana ukatora mushonga wakati newakati, then unokwanisa kuwana murume anenge achikuda. But at the end of the day, ndakabva ndazviona kuti zvose zvainge zvisina kana maturo. Ndakazoti ndava desperate paya, ndo pandakabva ndazosangana nemurume wangu. Ndinomuda sei murume wangu, even though ainge asina zvake chaainge ainacho, asina chaainge ainacho kudaro patakatanga kugara tose, ndainzwa ndakamuvenga sei. Apa aizoti panguva iya yekuti kana tava kuda kunorara, obva ati uya tinge tichinamata. Ainge aine bhaibheri iro ainge akapiwa nemurungu wake, then pakunonamata paya ndainzwa ndichimuvenga, but at the same time ndainge ndichimuda murume wangu. So iye akabva azoti tainge tichifanira kuti tinge tichitanga kuenda kuchurch. Mushure mekunge tazotanga kuenda kuchurch, ndo pandakabva ndazotendeuka, but ndakazotanga kunzwa voice iro rainge richindiudza kuti even though ndainge ndatendeuka, but ndainge ndisina kutendeuka mumweya nemuzvokwadi. Ndikabva ndazonzi chibhasiketi chako, because ndainge ndiine chibhasiketi zviya zvekuti kana wava kunoroorwa then unobva wazounganidza chibhasiketi. Ndainge ndiine chibhasiketi changu chandainge ndakapiwa naamai vangu, saka chibhasiketi ichi ndaitogara nacho muroom imomo matainge tichigara nemurume, but iye ainge asina maziso emweya ainge akavhurika, because chibhasiketi ichi chinotoda munhu anenge aine maziso emweya anenge akavhurika, kuti ange achiona kuti chibhasiketi ichi chine mishonga yakashata inoshandiswa pakuroya vamwe vanhu. So chibhasiketi ichi mukoma masikati paya, mishonga iya yaita sekunge iri invisible kune vamwe vanhu vasina maziso emweya akavhurika. Then ndaizoti usiku paya mishonga iya yamanje ndaibva ndazoitora, ndo yandaishandisa pakuroya. Saka ndaingonzwa izwi raindiudza kuti tendeuka mumweya nemuzvokwadi, ndokubva ndazoita saizvozvo. Mushure mekunge ndatendeuka, ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitsvaka kwandinoenda, ndobva ndazonorasa chibhasiketi chiya chainge chiine mishonga yandaishandisa pakuroya vamwe vanhu. Zvandakaita ipapo ndezvekuti ndakabva ndazoenda kune rimwe rwizi, ndokubva ndanorasa chibhasiketi chiya. Mushure mekunge ndarasa chibhasiketi, ndikabva ndachizonyatsokutendeuka mumweya nemuzvokwadi, ndo patakabva tazouya kuno kuisland. Funny enough mukoma, ndakazoti ndauya kuno kuisland, ndo pandakabva ndazotanga kuwirirana. Ndakatanga kuwirirana neumwe mukadzi uyo mukoma Nashi. Iye ndainge ndisingatombofungidziri kuti iye ainge ari muroi, but nekufamba kwenguva ndakabva ndachizotanga kumurota. Ndaitomurota mukadzi uyu achinditi ewe uyaka undiperekedze kuzonosvika ndichizobvuma. So zuva iro randakazobvuma kuti ndinge ndichienda naye uko kwaaigara, achingonditi kune kwandikuda kuti tinge tichizoenda tose, ndo pandakabva ndazoti no man, munhu uyu muroi, because iye even though vabereki vake vainge vachibva kuZim, but ainge asina kumbogara akaenda kuAfrica, akangozvarirwawo kunoko kuchando. Saka ndakabva ndazoti kuno kuAfrica tiri kuitei. Ndakabva ndazomuona mukadzi uyu ainge ari kuSouth Africa, kuya kurwizi kuya kwandainge ndakarasa chibhasiketi chiya chehuroi, ndokwa ainge ari. Akabva anditi iwe ndoda kuti katinge tichienda pasi pemvura. Ndikabva ndati pasi pemvura kunoita sei? Akabva azonditi ainge afunga kuti zvainge zviri nani kana tikaenda pasi pemvura tobva tazonotora chibhasiketi chiya chehuroi. So pandakangoona munhu ava kunditi handei tinge tichienda kunotora chibhasiketi chako,
chiri pasi pemvura. Ndo pandakabva ndazoti no, izvi hazviite, uri muroi. Ndokubva ndamuka paya ndikabva ndatanga kunamata ndikanamata. Saka mukadzi uyu mushure mekunge aona kuti ndainge ndisingadi kuita izvo zvaainge achida kuti ndinge ndichiita, mangwana acho mukoma ndakati ndichinosangana naye wanikwe munhu ainge ari mumamudhu. Kubva zuva iroro kusvika pari zvino, kunyangwe anoti kana tikasangana apo patinenge tasangana anotosarudza kutoti ange achitondimudhurira. She hates me, this woman, yet she was like a perfect friend to me. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukoma. Kurudziro yangu ndeyekuti vanhu ngatinamatei, especially kuma9 ngatimukei tinge tichinamata. Muchatoona kutoti upenyu hwenyu huchatochinja. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Saka zvandichaita ndezvekudai so na9 pm kana kuri kunzi zvinoita vedare, kune avo vanenge vachikwanisa munouya movha maisa voice note handiti remunamato muchinamata WhatsApp voice note, but munoisa voice note muri panzvimbo panenge paine runyararo, then as you will be praying, ini ndinobva ndazotora voice note reria ndobva ndazoriposta each and every day na 9 pm tobva tati our daily prayer at 9 pm. Saka handizivi kana zvichiita vedare, you can tell me kana kuri kunzi zvinoita mucomment section. Kune vanenge vachizokwanisa kuita saizvozvo munouya kuinbox kwangu, then you send me the WhatsApp voice note. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izviwo ndo zvatakaita inini nemurume wangu. Isusu tigere kunoku kumayard, please do not mention the name of the place where we are staying. Saka mukoma vavakidzani vedu aiwa vanhu vane zvinhu zvavo, kunyange isusu tinewo zvinhu zvedu, but vanhu ava vakabva vazotenga motikari, but kamutengero kacho kavakaita motikari kainge kari kamutengero kaya kekuita sekunge vainge vachida kuti svotesa. At that time tainge tichiri vanhu vainge vachiwirirana, but nekuda kwemotikari iyoyo ndo yakazokonzeresa kuti tinge tichizovengana. So murume wangu aiwirirana nababa ivavo vepanext door, ndokubva azoenda navo kudealership achivarakidza kuti ainge aine motikari yaainge achida. So vachibva kugaraji kuya murume wangu akabva azondiudza kuti ndazoenda navo kapa ndichivarakidza motikari iyaya, because tainge takatarisira kuti vanokwanisa kuzomboti jegerawo, because ndo zvataiwanzokuita kuti kana uine something chaunenge uchida, then munhu anongokupawo mari, then wobva wazomudzosera. So ipapo hanzi muvakidzani wedu uyo akabva azongoramba akanyarara. So inini nemurume wangu takabva tati sezvo mari tainge tatadza kuiwana in time, it was far much better kuti tinge tichizomirira month end. Tainge tiine mamwe madhiri edu ataifanira kuti tinge tichizomhanyisa month end paya. So mukomanashi vanhu ava month end yakati yava kuda kunosvika, ndo patakabva tazoona kuti vainge vava nemotikari, the same car that my husband had seen. Apa motikari iyi mukoma, there were only 4 of those cars at that time muno muzimu, and iyo motikari yainge motikari iyi yakazotengwa nevavakidzani vedu, ndiyo yainge yatongosara padealership. Then vanhu vacho vainge vachiti they were still waiting for dzimwe motikari dzacho dzainge dzichiri kuDurban. Murume wangu akarwadziwa mukoma, because motikari iyi ainge akagara achida kubva nekudhara achingoti this car I want it. Saka ipapo patakazofonerwa tichinzi motikari yavako, there are only 4 vehicles. So ndokubva tazombozama kutsvaka mari, but since it was expensive tainge tichiri pakati pekuunganidza mari, then ava vavakidzani vedu ndo pavakabva vazotirova kopo, vakabva vanotenga motikari iyaya in secret. Saka kubva ipapo vanhu ava ndo vakabva vangotanga kungozviona sekunge ivo vakapenga, because I once communicated with the wife about this issue. Mukoma munhu kwava kutondibloka, no response no what, because ndakangotumidzira a message ndikabva ndati asi makwawo mavasikana mabva matofunga kuti zviri nani kuti munge muchinotitorera motikari yedu here. Then she blocked me, ndikabva ndati hazvina hazvo kuipa. Zvatakazoita mukomana chinde zvekuti takabva tazotaura nevamwe sekuru avawo, he is like our personal munhu wedu, ndo vanowanzo kutibatsirawo kana kuri kunzi tinenge tiine machallenges edu atinenge tichisangana
nawo. Saka murume wangu akabva ati vanhu ava tikufanira kuti tinge tichizoisa a curse pamusoro peupenyu hwavo. We then cursed them mukoma. So ndo magadzirirwo acho awa akaitwa mishonga yacho. Takanzi tainge tichifanira kuti tinge tichitenga fresh milk, ndokubva tazotenga fresh milk paya. Mushure mekunge tatenga fresh milk nemazai, ndokubva tazonzi tainge tichifanira kuti tinge tichinyora mazita avo uye zvekare nezvose izvo zvatainge tichida kuti zvinge zvichizoitika pavari. Takati taita saizvozvo mukoma, then zvimwe zvacho takangozvikanda muyadhi mavo. Takangokanda mazai aya awo atainge takablenda takazanganisa nemukaka, then zvimwe zvacho tikabva tazoenda tikabva tazonozvisiya musango. Saka mukoma, vanhu ava kubva ipapo kusvika pari zvino, hei mukoma nacho unonyatsokuona kuti ya level reupenyu kuita kudzikira. Iyo motikari yacho inongogara iri kwamakanika. Iyo motikari yacho inongogara iri kuSouth Africa, because motikari dzacho idzi muno muzimu dzinotonetsa kutoti unge uchiwana makanika anokwanisa kudzigadzira. So there is a garage riko kuJoburg uko, saka vanongogara vari busy. Ndo kwainongogara iri kuJoburg ikoko ichingogadzirwa. Inoti kana ikagadzirwa, like last time ndakatoti ndichitotaura nemusikana wavo webasa, ndikabva ndazomubvunza kuti ko motikari iripi, akabva azondiudza kuti motikari yakaenda kunogadzirwa. Ndikabva ndati iri kugadzirwa zvakanzi mariko for marepairs. Ndikabva ndazoudzwa kunzi hanzi bill racho ravainge vakapiwa it was $6,500 mukoma, ndakaita kuseka. Ndikabva ndati hamusati mati kusvika mati eke, handiti makazviona sekunge makangwara kaimi, mukabva mamhanya mukabva manotenga motikari yainge ichidiwa nemurume wangu. Ende pacho patakasunga, kana ndiri seni mukoma, ndainge ndimbori munhu ainge aine moyo wakanaka. Taiti kana tikaenda kun'anga kuya taingofambira nyaya dzedu dzekuti tinge tichingosimbisa mabusinesses edu, but mukadzi uyu wekushata wepa next door wekuipa uyu akabva aita kuti ndinge ndichizova nemoyowo wakashata. Saka pandakasunga mukoma, handifi ndakapasunungura. Ende takatoudzwa nasekuru kuti hanzi kunyangwe tikafa tisina kuzosunungu. Ende takatoudzwa nasekuru kuti zvinhu izvi zvatakaita tofanira kuzoti tinge tichizosunungurawo, otherwise vanhu ava vanozosvika pakuomerwa neupenyu. Hanzi nasekuru ava ndazotoona in the future mukadzi wacho achitoda kutokomita suicide. Ndo zvandiri kutoda izvozvo, kuti gudo iri ringe richizviuraya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Muri kumboita naseiko kumayadhi ikoko? Asi ndo message iyo yavakanditumidzira vanzvadzi vedu. Akomana zvakaoma hazvo vedu we. Hanzi ndatova neumwe mweya wakashata, ende pandakasunga hanzi handimbofi ndakasunungura. Strange things indeed they do happen in this world.